Muri Zimbabwe ndinokuchingamidza zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwamupurwa. Muzuva ranhasi ndine mukomana wandakagara naye parutivi rwangu anonzi Julius, achatudza zvizere but muchidimbu. Mukomana uyu akapasa muzvidzidzo zvake zvinotyisa, asi dambudziko raiitika nderekuti mari yechikoro kuti apedze chikoro pasisina. Saka auyawo kwatiri kuti akwanise kutaura nemi mhuri yeZimbabwe kuti anogona kuwana rubatsiro rwekuti apedze muzvidzidzo zvake. Mukomana tinokuchingamidza, unogona kutiudzawo zita rako nemakore ako? Okay, maita basa. Inini zita rangu ndoitwa Julius Mbewe. I'm 22 years old now. Alright, Julius, ndinoda kuti unditaurirewo kukura kwako kuti tizosvika panapa muchidimbu. Okay, inini vaparents vangu ese akashaika ndichiri mucheche. So mukukura kwandakaita ndakakura ndichichengetwa nemuzukuru wangu, muzukuru wababa. Then pakundichengeta kwakaita ndakazosvika pandapedza kunyora grade 7 yangu. My primary level ndaidzidziswa under beam, ndaidzidza kunoitwa Murambe primary iri kuChegutu. Saka ndapedza grade 7 yangu pakazoshayikwa funds ekuti ndikwanise kuendera mberi nehigh school yangu. Saka mwana wemuzukuru wangu ndiye akazonditora, aigara muHarare kuNewlands, ndiye akanditora kuti azogara neni. By then tagara about like 8 months or so, if I'm not mistaken. Akazotanga kundiudza iye kuti zvonizvo iwewe handikwanisi kugara newe, takuchengeta kuti ukure. Saka wakura wakufanira kutsvaga hama dzako chaidzo, nokuti isusu hatisi hama dzako. By that time ndanga ndisina any document ndanga naro, even my birth kana chiso, ndasingatozivi kuti hama dzangu dzacho ndifanira kutsvaga kupi. So ndakabva pamba pavo, ndakadzingwa like pamba ndikanogara mustreet. Ndakagara mustreet for about 3 weeks or so, if I'm not mistaken. By then I realized kuti zvonizvo street life ainge isiri mandiri zvangu, because ndandisina getting used to pakukumbira chikafu nekukumbira mari zvinongoita vamwe macity kids zvazvo. So I handed over myself to the police station and I think panonzi Milton Park in Avondale. So ndopandakaenda papo ndikanovaudza situation yangu, and then they will vakatry kuda kunodzokera kumuzukuru wangu wanga ndadzingwa kwaya. But then vakazoti ayo izvozvo hazvisina basa, chakakosha ndechekuti tibatsire mwana. So what they did is vakanyora a letter, vakandituma netsamba yekuti ndiende nayo kuti Department of Social Welfare Makombe, which is Harare Central, and then ndikanowapa tsamba iyoyo. So vakandibatsira, vakandifesera accommodation paMethodist Children's Home. So ndakagara paMethodist Children's Home papo, and then ndikazotanga kuendawo kuchikoro, ndikatoreswa madocuments angu ese papo. Ndikapedza chikoro form 4, ndikapedza ndapasa form 4. Then vakareza mafunds ekuti ndiende kuA level, ndikaenda kuA level ndikaita 13 points, ndaita maarts. And then after that, so yakasvika nguva yekuti zvonizvo ndichi apply for university level. By then mafunds futi anga asipo papo, and home is an institution yakatanga kufesawo machallenges like masponsors anga kuitawo achiitawo asingawanike zvimwe zvazvo. So home yakatanga kufesa machallenges. Those challenges idzodzo dzakatanga kundi affectawo I as a learner, not only me but also other vamwe vanawo vari papo vaitodawo support inenge yandiri kudawo inini. So by that time vakazongowanawo some few individuals vakazongoti aiwa tokwanisa kumuraizira mafunds ekuti ambotanga chikoro like. So vakabva vastarta mafunds wayo, vakatanga kundiendesa kuchikoro for the last semester. Then now vakatiwo zvonizvo mafunds ari kunetsa, so they are seeing it very difficult for them kuti vakwanise kuti ndienderere mberi. Ndachada kukubata mbija ndisati tasvika kumberi. Ndokufa iwewo wanogara paMethodist, upenyu hwako huri paMethodist ipapo zvanga zvakamira sei? Hama dziya dzakazomboteera here kuzoona kuti wakurarama sei sisi pamuzukuru kana akazomboitawo follow up kana kuti wakazongochengetwa kuhome ikoko?
Yeah, life yangu ndakangogara paMethodistic from that age until now. Havana kumbonditeera kana kumboitawo effort yekunditsvaga kuti mwana uya ari papi, havana. Zviraya zvokuti saka kuchikoro pawakaenda kuchikoro chizi kuGreat Zimbabwe, chikafu zvese pekugara zvanga zvichibhadharwa nemaindividuals aya here wanga wachambotaura kana kuti? Yeah, chikafu, accommodation, zvese tongoti education yangu yese by that time yaitwa cater for those individuals, andaitaura neimwe contribution yaitwawo nechildren's home pane zvanga vainazvo vaipota vachindipa. Saka pari zvino Julius uri kugara kupi iwewe? Okay, so zvakazoitika ndezvokuti pandakasvitsa 18 years, like the law of the Department of Social Welfare inoti kana mwana ane 18 years haachatenderwi kuramba achigara pachildren's home. So ndakadischargewa. After that ndakazotorwa neimwe like foster parent yakanditora yakatanga kugara neni kuNorton, so ndokwandiri kugara izvezvi. Alright, saka uri kugara nefoster parent yako. Alright. Hauna kutitaurira kana mukomana kuti wakapasa sei pazvidzidzo zvako ipapo ende wanga uchiita macombination yako yawakabuda nayo kuti vamwe vanzwe kuti uri papi, noti ndavataura kuti wakapasa zvakanyanya. Alright, so ndakaita like pa A level yangu ndaita family and religious studies, then ndaita heritage studies ne-Shona language. So pa those subjects dzandaita idzodzo ndakaita 5 points ku heritage studies and 4 points ku Shona language and 4 points ku family and religious studies. Saka mapoints wayo and then ese pamwe chete 13 points. Wakapasa. Alright, tichipfurira mberi Julius, apa takuda kuti chinzwa kuti iwewe zvizvauri kuda kubatsirwa nazvo nepawasvika, nekuti pawatitsanangurira wataura kuti apa ndakazobatsirwa nandobatsirwawo ende avana mama nana baba wakugara nawo zvidawo pamwe zvavakuvaremera, ndosaka wauya pano kati ndiri kutsvaga rubatsiro kumhuri yeZimbabwe kune vese vakateerera. Zvizvauri kuda kubatsirwa nazvo? Okay, inini rubatsiro rwandiri kunyanya kukumbira kune vese vakatiteerera ndiri kuti ndaidawo kubatsirwa in terms of school fees yangu, and then ndida kubatsirwa futi in terms of accommodation yekuchikoro, and then also ndida kubatsirwa futi about resources ekushandisa ekuti ndidzidze like zvinhu zvakaita sema-laptops zvekushandisa kuti zvinongoita kuti education yangu inge ichifambira mberi. Alright. Saka iwewe wawana rubatsiro, chii chauda kuzoita muupenyu? Alright, inini since sezvandambotaura kuti ndakaita 13 points, but 13 points papo most of people vaiti izvonizvo ndofana kuita lawyer, ndofana kuita law, ndofana kuita law because of those points. But inini personally ndanga ndine the insight yanga iri mandiri yekuti izvonizvo ndoda kuita teacher, dzidzisa ndokwandogona, like ndichingokurawo zvinhu zvandakugarawo zvingoriwo mandiri kuti ndoda kuita teacher. So izvezvi kuGreat Zimbabwe University ndiri kuita a Bachelor of Education Honors Degree in secondary pre-service. Saka inini kana zvandiri kuda kunonanga ndezvekuti ndoda kuzoita mudzidzisi. Pakudzidzisa uku my aim is to instill knowledge kune vamwe vezera rangu nevamwe vandinoonawo vari kungopararawo because vari kuleka that education kana kuti imwe knowledge havasina. Saka inini chinangwa changu ndechekuti kune mhuri yeZimbabwe nevamwe vese ndikwanisewo kuzodzidzisa vana vachiwanika vachibudirawo muzvidzidzo zvavo sezvandakangoitawo inini. Une pfungwa dzakanaka. Ndoita senichakudzosera mashure, iwewe unoratidza kuti wakambogara mustreet. Isusu vamwe havazvinzwisise upenyu huyauya kuti unenge wakaoma sei, chii chinenge chichiitika paipe, vanorarama sei vamwe vako, bhozi kuti ndakagara 3 weeks asi ukati ini nazvo upenyu hwemustreet handizvigoni. Unogona kuti pakuchidumbu ipapo kuti upenyu hwanga huri sei pawaigara mustreet? Okay. Wairarama sei, wairara pai, waidyei? Okay, so zvaitika mustreet ndezvekuti like
unenge uri munhu anenge achingofamba hauna pawo panonzi place pako paunogara chaipo chaipo. Like unenge uri munhu anenge achingofamba uchingotsvagawo rubatsiro. Like ukasvikawo pane pamarobhoti panowanzomira mota pepa unogona kusvika ipapo ukumbira rubatsiro wopiwa kana kamari, wapiwa kamari kako ndokaunotenga chikafu, and then ndo inenge ingori lifestyle yavo. And then panyaya dzekurara zvemunhu uya kuti nzvenini hangu ndaifila insecure like kungorara panhu pese pese pairara vanhu. So zvandaita ndezvekuti ndaiti kana ukadoka ndaitsvaga pama protected areas like pamabanks panogara pakagaidwa pepa ndopandaisvika ndorara paside for my safety because ndaitotyawo ndairarama life but ndaitya. So ndo mararamiro andakaita nini zvandakaexperience pa 3 weeks dzandakagara imomo. Right. Saka kutaura kuno kuti kubva ipapo hapana kana hama yekwababa yekwamai yakazombokutsvagawo? Kubva ipapo hapana until now. Until now hapana kutsvaga, hapana ruku? Hapana. Alright, tinotenda. Muri yeZimbabwe ndofunga manzwa nyaya yaJulius inyaya inobata. Inini mashoko andinawo ndeyekuti mwana kazhinji kacho hana chaanenge akatadza kana vabereki vakasiyana kana vabereki vakashaya. Semhuri hatingati mwana mudiki azviriritire nekuti anonozviriritira sei. Tikuzokuona vana vakufamba mutauni. Ndofunga Julius atiratidza kuti zvishwa vamwe vatinoona vafamba mutauni vanenge vakasangana nezvimwe zvikuru nekuti vana vadiki. Vachada kubatsira Julius. Tine nhamba dzatichaisa pascreen munokwanisa kumubata kana kuti bata isusu mubatsire mukomana aendere mberi nechikoro chake. Ndinofunga inini chanyanyondibata ndechekuti mune zvese zviri kuitika izvozvo asarudza kuti ndinoda kuita mudzidzisi, ndinoda kuzobatsira vamwe vana vanosangana nematambudziko akasangana nawo achikura kusvika pasvika nhasi. Uyezve kana kunewo hama dzaJulius dziri kuonawo nhasi, ndiwo mukana wokuti mutsvagane muone mwana mutaurirane naye nekuti iye hana chaakatadza. Nguva yanga yakwanira vabereki vake iye mwana chete. Saka tinotenda. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wekwampurwa.